Ndikunyepa amuna kumbondirova here. Amuna kundirova here mai vangu. Amuna kundirova here mai vangu. Handiti muri kuona. Inini zvangofanira kuti ndikufamba ndakashama murodhu. Handina mbobvira ndambofara. Saka I cannot contain it anymore. Handiti ndakarwadziwa zvakakwana. Achindi abuse ndichingomurespect. Uyo rata. Ndofunga Bible chenundotoro kuti mukadzi zvise pasi petsoka. Tiri kuridze Bible, ndikubate Bible. Auna kundirova ndakagara imba. Aiwa, tichida kutendai nekuramba muinesu pano paRuwak Media nepaSaint TV. Aiwa, apa tinoramba tichifambira nyaya dzemagariro evanhu kuitira kuti munge muri munoziva kuti nyaya inenge yakatangira papi ichienda kupi. Nhasi tiri kuno kuchitungwiza uko kwatafambira nyaya yemuchinda anonzi iye Shingi mushambi. Ndofunga vazhinji makaiona. Aiwa, nhasi tegere pamwe nemudzimai waShingi patinoda kuti timbokurukura tinzwewo kurutivi rwavo kuti vakamborarama sei kubva pakutanga. Makadi henyu vatete? Tiripo makadi zvenyu. Aiwa, tiripo. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munonzani uye muri chii chaShingi? Alright. Inini ndinoitwawo analyze kuwa ndiri mudzimai waShingi. Ndakaberekwa mugore ra1997 musi wa15 February. Alright. Mungada kutizivisa kuti makasangana sei naShingi uyezve makazotanga kugara mese sei? Imi makanga mune makore mangani? Iye patime yachona akanga ane makore mangani? Alright. Inini ndakatanga kudanana naShingi mugore ra2013. Sorry, ndakatanga kuziva Shingi mugore ra2013 ndopa akatanga kuita sei? Ndopa akatanga kundida ndichiendawo kumalessons. Nandiri form 3. Nangange ndine 16 years. Okay. So ndichienda kumalessons ndaingodarika nepamba pavo vachingondita iwe ndinoticha maths uye ndikutiche maths. Ndichingomuignora ndichisiyana naye. So ndakazomubvuma Shingi muna 2014 muna April ndopa ndakazobvuma Shingi. Muna April imomo tibva tatanga kudanana. Pasina mwedzi yakawanda Shingi ndipo paakatanga kundirova ndichiri kumba kwedu. Akanditora akandivharira door akandirova. Chikonzero chaikuroverai chakanga chiri chei? Mucharangarira patime yachona? Chikonzero changa chiri chekuti sevanhu vaidanana. Shingi akandipa foni yake akanditi enda nefoni mushure mekunge ndamukumbira. So ndamukumbira foni yake. Ndasvika kumba inini ndakatanga kutoenda paWhatsApp. Ndaenda paapp ndobva ndaona mameseji mufoni make. Mameseji aya aitaura nemunin'ina wake anonzi Diva achiti mukoma Shingi ndofunga muri konoti muri kudanana nei nemwana mudiki. Tarisai eji yemwana neeji yenyu munogona kusungwa nei nemapurisa. Ndobva Shingi abvati iwe kana zvakadaro ndinogona kumusiya ndotanga kudanana nemusikana wangu upi wakudhara. Saka mazuva iwayo Shingi aitamba neshamwari yake mwainzi Patrick Panganai. Vachitamba vese inini ndakabva ndati aiwaregedzai ndite sei ndinoona shamwari yake ndimutaurire nyaya iyi kuti zvino zvandatanga kuita musikanzwa nemunhu iye akuti akunodanana nei nemusikana wake wakuda kumanya kuna mama. Nemusikana wake wakare zvino ndichaita sei? Saka ndakatoenda kupi ndakabva ndamuka makiseni ndibva ndagadzirira ndobva ndaenda kuchikoro. Ndaenda kuchikoro maclients ake akatanga kufona. Semwana akakurirawo mueni ndakatokwira pajurawo repachikoro panga pakakwirira ndobva ndatodedzera vanhu ndikati ndokumbira mundiendesero foni kunani kuna Shingi. Maclients ake ari kuita sei? Ari kufona. Ndobva munhu abva uya kumba abva asvikoshaya Shingi uya. So zvadaro ndakabva ndapiwa foni ndobva ndadzokera zvangu kunostada ndiri kuchikoro. So ndadzokera kumba ndakasvikawo kumba nekuchinja uniform
baba vangu ndobva vatoita sebva vandituma kumashops ndobva ndatoti aregedzai ndidarike ndichinoona Shingi ndimusire foni yake panext door pedu pane tuckshop ndo maanga ari. Ndobva ndamuti Shingi ndauya nefoni, ndobva itonga asina kuzvinzwa. Ndobva ndamudedza futi abva timira endakumba. Ndobva ndasvika aive nemota imwe jeta yanga aina, ndobva ndapinda paimugedhi. Ndobva ndamuti ndauya nefoni, abva nditi foni hauna kundipira panze, handina kukupira panze, ndakakupira mumba. Ndobva ndati aiwa, inini handisi kukwanisa kupinda pai, handisi kukwanisa kupinda mumba. Ndobva ndaisiya. Ndobva ati ukaisiya iri ipapo inobiwa. Neudiki ndichibva ndatoti afoni yemunhu ikabiwa ndinozoita sei? Ndokupinda kwandakaita pai, pandakaita mumba. Ndapinda mumba meme. Ndobva Shingi abva andibvunza akati wewe waudza baba Shoni iye Patrick nezvenyaya yei yekuti inini ndakunotsvaga mumwe musikana. Ndikati ndamutaurira nekuti ndoshamwari yani yako pari zvino. Saka akabva andidhonza, ndobva andipinza mumba make mubedroom. Ndobva andigarira matunduru abva atanga kundirova. Ndofunga ndakabva kumba kuma5 akazondibuditsa mumba zvekuma7 amaive panext door. Ndobva vatondidhonza, ndobva vatondirova mbama, bva vati iwe nezera rako iri tarisaone munhu yari kutotanga kukurova, hana kana chaainacho, uri kumbovavarirei? Ingowani uri kuenda kuchikoro, vabereki vako vari kukuitira zvese zvaunoita sei zvaunoda. Ndobva vatoenda neni kumba kwavo, bva vatanga kundipa maadvice. Ndichibva ndasiyana nani naShingi. Ndasiyana naye achibva aita sei, achibva azodzoka akukumbira chiruregerero. Ndopa akabva azondigira achibva andigira foni. Andigira foni. Ndofunga imwe kana kuti iyo yai yake yanga yaimwe kambudzi manga mune line renet 1. Ndobva atopa hanzvadzi yangu. Saka hanzvadzi yangu inini haana kuzviziva kuti naShingi tiri kudanana, nekuti Shingi aitotora hanzvadzi yangu tonomunwisa doro kupi kubhawa achiwana kuda kutaimirani inini. Saka pakafonika ikaya mangwana acho Shingi akatouya kumba kwedu. Pamba pedu panoitwa zvekukuya dovi nekuweudwa. Ndobva ndatomuona pagedhi ndichitokuya dovi namama vangu. Ndobva anoka gedhi. Ndobva mama bva tonditi iwe enda unoona munhu ari pagedhi. Ndobva ndanomuvhura ndotomuti kouri kudei? Zvikanzi ndoda kukuona, ndakusuwa. Ndikati manje ungabva wanditeera kumba kwedu here? Ndobva atoti kuna mama wangu ambuya makadii, mama wangu bva vatomuti tiri kwamakadii. Zvikanzi amai ndakanzwati panapa panokuyiwa dovi rakanaka stereke. Ambuya imi hamundizive here? Mama wangu bva watoti mukwasha ndikuzive. Svika ndambuya makiseni ndichiita sei, ndichida chingoro, ndichiti ndikuda kunotuta majeta. Mama wangu bva watoti ina handimbokuzivei, chida pamwe takamboonana asi handikuzivei. Ndobva atogara, vatoti mama ndiri kudawo dovi. Ndobva mama bva vatomupimira dovi, bva vatopiwa $1 naShingi uya. Saka zvadaro akabva abuda kudaro, bva anomira pakona. Ndobva atuma vamwe asawira vedu vanonzi MyGlydon. Izvezvi MyGlydon tinonzi vari kugara kuZambia. MyGlydon vaibva vatondibva vauya, so inini handitori panext door pedu tichitotamba magemu nekompyuta. Ndobva ndanzwa MyGlydon vaibva vandinokera door. Ndobva ndabuda, bva nditori kudiwa nani naShingi. Ndobva ndatonowa MyGlydon usiku hunohu ari kudei, kuingowana uya akatenga dovi akaenda. Chimirai ndikumbire ani? Mama. Ndobva ndatokumbira ndikati mama, ipapo ndanga ndaaform 4. Ndobva ndatoti mama ndiri kukumbira kunoona ani? Kunoona mukomana wangu pakona apa. Mama munozondivharirawo kunani? Kuna baba. Saka mama ndobva vatoti alright. Saka baba pavaitobvawo kuchechi manheru, mota yakabva yaflasha malights. Ndobva yapinda mugedhi. Ndobva baba bva wabvunza mama zvikanzi ko mwana ari kupi? Bva mama bva vati ndamutuma, bva vatombovhara. Zvikanzi mamutuma mai hazvitaurai chokwadi, mwana ari kupi? Ndobva zvanzi anditi ndoda kunoona mukomana wangu. Zvikanzi iye Shingi wekuseruku. Ndobva baba bva vauya. Saka inini ndakatovaona kuti baba vangu that moment ndanga akutonditambidza airtime yebva itambirwa nani? Nababa vangu, handiti muri kuona. Ndobva baba vangu bva vatomuti iwe ndiwo uri kudanana nemwana wangu kaiwewe.
ndobva vatomubata kola shobva vatomudhonza vakati handei kumba kwangu bva vatomushuva ndofunga havana mbomu vakamurova mamba ma2 ndobva tatosvika pagedhi babongobva vati anonga tichipinda ipai mumba nditaure newe mune zvakanaka nditi muri kuona vanhu vangu vari kunze bva vatoti iwe mudhara chimusiya uyu chirova mwana wako ndobva baba bva vatomusiya Shingi bva vatodedzera mbavha handiti muri kuona ndobva ndatosara inini vakuda kundirova ndobva tatotanga ndichitiza vachinditeera ndichitiza vachiita sei vachinditeera ndobva vatodedza asahwira vedu bva vatoti ndonyaya chi iripo saka mwana ngaachiita sei ngaachinotariswa ndakatonotariswa nagogo vepanext door pedu kumba uko vabva vantonoti zvazvisisina kumira chi zvakanaka baba vangu ndopa vakabva vazoti chipeka zvinhu zvako ite sei uende vachitomurova Shingi vakataura vakati iwewe ndakanzwa kuti unovharira mwana wangu ndofunga Shingi chaiye aitoita zvinhu zvekundimbunyikidza sepa akatotanga kundibata akataimira vanhu vepamba panapa vegara panapa vasipo ndikatambudzika ndikadedzera vedu wemaishoni achindivhara muromo maishoni Shingi ari kuita sei ari kundivharira so andizive Mwari vakangondipa simba rekuti ndikwanise kuita sei Mwari vakandipa simba rekuti ndigone kumupusha ndizvichengetedze ndizvidzivirire handisi muri kuona ndokutanga kutopinda kwandakatanga kuitawo pai mumba munomu saka zvadaro ndazoya kuzogara panapa Shingi akangotanga kungondishungurudza achingoita zvimwe zvinhu achindishora mumba ikorere pamaketi uda kungodya wakagara enda kubasa chii ndikati oraiti zvaakanditora ndiri mwana wechikoro ndinoriwana kupi chii basa achiti akaona asahwira wangu vakatuma kumboko vakasimba ini ndandakaonda utanga kuti asahwira makasimba ipaiwo shamwari yenyu zvamuri kudya chichichini ndinotodawo mukadzi akaita sei akasimba achingoramba achidaro kuzosvikira rimwe dhei akatotora bhegi ndobva atondipekera zvinhu zvangu ndobva takakaritsana mumba ndichibva ndatobuda panze ndobva ndaona akandigarira ndobva andidhonza abva aita sekungaita sei andinyengerera so ndazobatira nhumbi yemwana uyu muna yefestival yangu ndakabatira muna September andina kuzviziva ndaingogara ndichingorutsa ndichichaya ndichiita sei ndobva ndichingoramba ndichingonyarara kuti ndimuudza achindiginowa achibuda achienda saka papa nekamwana kadiki kandaitosirwa namai vegara panapa kakuda nenyaya yekuti ndinofarirawo vana taiswera ndichitamba naye mwana aiona ndichirutsa mufunge ndaitomutora ndotomuti kuda tiri kurwara udzani bamunini Shingi kuti mama varutsa mumbomu pamwe vangakwanise kundinzwisisa handiti muri kuona ndikakudzai kuti Shingi aingondisiya achibuda achienda vanhu vandaitogara navo time yacho aibuda achienda kubasa here aibuda achienda kubhawa because zvisho nditangogara naShingi basa rake rakatombomira zvinhu zvakatombosvika pakuoma zvekuti aitokumbiro chii hanzvadzi dzake handiti muri kuona saka madhezi iwayo tete vari kuisland vakatomupa mota Shingi chisanoshandisa zvizvosiri kuenda kubasa urarame ndakatoita wekubata trousi ndikati Shingi ukandisiya ndinofira mumba munomu zvekutoti vamwe vachiona vaigarawo ndaitova vanzira kuti ndiri kuita sei ndiri kurwara from there Shingi ndopa akatozosimudza musoro ndokuchienda neni kupi kuchipatara saka kuchipatara uko kwangu sina mapregnant test vakatonditesta nemaoko bva vatonditiwo nenhumbu ine 2 months nekuda kwekuti munhu aishusha haana kuzvinzwisisa ndobva abuda vanotenga pregnant test tadzoka kupi kubva kuchipatara ndakatosvika ndikatopinda mutoileti ndikatorara pachemba ndakazembera patabhu ndichiita sei ndichireleasa handiti muri kuona manheru abva atonditi pregnant test so ndakuda kutogara pabhaketi ndakangotanga kuchaya ropa handiti muri kuona ndobva azviona zvishuwa kuti ndane nhumbu ndobva tati kuzosvikawo December zvinhu zvaingonetsawo ndichingonyarara ndichiita sei ndakatotora nguva nhumbu ichiita sei ichindirwadza handiti muri kuona ndopandaigara ndichimuudza Shingi enda kunotorawo vazukuru ndigare navo semunhu anofarira vana ndiri munhu anofarira vana saka aiti akafonera hanzvadzi yacho bva ati handina mari
handina mari, handiti muri kuona zvekuti dzimweni dzenguva taiti patinonetsana Shingi aiti akafonera hanzvadzi dzake, hanzvadzi yake iri kuisland, aitaura achiti munofungidzira kuti handigoni kutsvagira hanzvadzi yangu mumwe mukadzi, handiti muri kuona vachitaura vachitotaura mashoko iwayo zvekuti pandakatoenda kumba ndichitanga kuenda kumba kwavo vachitanga vachigara kuMarlborough ndaingosvika ndotanga kugara hangu nevana semunhu anga ari mudiki ndobva vazondidedza vakanditi ambuya handimi muri kuenda kuchikoro muda kunonyora, ndikati zvikanzi isusu tichazoita natete nemuroro kana mapasa, handiti muri kuona, ndikati zvikanzi handofunga muna muchiona nenchingomhanyamhanya ndozvandangokudedzerai ndikudze kuti tichaita natete nemuroro kana maita sei kana mapasa. So ndopatakabva tazosvika muna December. Tasvika muna December papasara madays mashoma kuti Christmas day rite sei rikwane. Tete vakaenda kuisland ndopa vakauya nevana, ndifunga vakauya nevana vanenge 5, 2 vaibviswa mapamba, mwana watete Catherine nemwana watete Bridge vaibviswa mapamba. Saka tete vakabva vasiya vana ndobva musikana anonzi Wongai, mwana wemwe hanzvadzi yavo wekwaBankuru, ndobva ati imimi gogo ndimi makarorwa, isusu anga ari form 2 ipapo andigone kuti ndibvise mwana chimapamba chitoita imimi ndimi makarorwa, handiti muri kuona engati kwanise kusara navo imimi muchatoenda navo kumba kupi kueni. Ndikati inini vana ndinotovada Wongai, but izvezvo handisi kunzwa chimushi ndiri kurwara. Kuti uchitaurira vana kuvasiya kwawangoita kwanga kuri kuvasiya zveholiday here kana kuti kutoti mutogara navo? Aiwa, kwanga kuri vakanosiya kuzengeza zvekuti papasara dzinenge 3-4 days kuti Christmas ite sei. Zvazviri zveholiday. Kuti Christmas ite sei tozopembera zvedu nekudii. Saka ndakabva ndamutaura ndikati Wongai inini ndiri kurwara handisi kunzwa mushi. Ndobva ati alright, saka munoziva zvinongoitawo vana manheru. Ndobva sekuru vacho bva vauya zvikanzi sekuru imimi mototakura vana ava vanochinjwa mapamba, isusu hatizvikwanisa, hatitese hatizvigoni. Ndobva vati alright tiri kuenda navo, ndobva ndati pamako inini izvezvo mukada kuti tiende nevana, ndofunga ndiri kuswera ndakarara, handisi kuita sei, handisi kunzwa mushi, handi muri kuona. Zvikanzi saka iwe uri kuramba uchengeta vana vehanzvadzi yangu dzinokuitira zvingani. Ndikati baba mako, ndikati Shingi handisi kuramba, inini handisi kuita sei, handisi kunzwa mushi, kana ndozoita sei tozotora vana. Saka akabva andiramwa ikoko, ndobva handiti chisara kunoku, inini ndichibva ndaita senda mandasara kuzengeza ikoko, ndobva ndatorara. Mangwana ane system yekuti kana achida kutaura neni anonodhakwa, handi muri kuona, ouya otaura zvinhu akaita sei akadhakwa. Kubva pakutanga ipapo kusvika nazvino achiri ngodhakwa, anotaura zvinhu akadhakwa kana kuti anongotaura zvinhu akadhakwa, nekuti kana ari sober especially kana asitori namari hatikommunicate mumba medu, ndinotoita zvinhu zvekutomunyengerera nai baba mako anenge achingoti iwe uzodai iwe, ndokati no inini taurai neni zvakanaka, mukataura muchindiharasani handite sei handizvikwanisi. Akatononwa doro mangwana acho, handi muri kuona. Ndobva atuya akadhakwa, saka tete vaitoshandisa 1 room madays waya kuzengeza kwatanga tiri. Mumba mamwe nevanhu akasvika ndichigeza, ndobva ndapinda mumba, ndapinda mumba mubva ndati regai nditore mafuta ndinozorera mafuta kupi mutoilet, ndodzoka ndochigara ndochimhoresa murume wangu zvakaita sei zvakanaka. Ndofunga ndakati ndichipedza kunozora mafuta ndichipinda mumba, ndobva ndatambirwa nemambama zvikanzi iwe uri kutaura nhasi vana ava tiri kutoenda navo, ukutaura kuti auchengete vana vehanzvadzi yangu. Ndakati handina kuramba babam Shingi, ndofunga uri kuzoti ndiri kurwara, handisi kunzwa zvakanaka. Ndobva ndatotanga kutochema. Munoziva ndobva hanzvadzi yachabva ati no vana ava tisu takatovasirwa, dai vangoda kusara dai vasara kupi kueni, but vana ava vakasiyiwa panapa. Mbuya imimi chienda, zvikanzi handisida kukuona kumba kwangu, vanogara kuzengeza 4 yekwachikwana. So ndakabuda ndakufamba kwaitonaya, ndobva Shingi abva anditera, abva tanga kundizvuzvurudza rodhi yese kusvikira bhutsu dzadambuka. Ndobva asvikondimisa pagedhi, ndobva ndamira, ndobva atanga kundirova achindikandira pasi, achindisemudza achindikandira pasi. Saka muzukuru muhombe akada kuti abate Shingi uye achiita nharo. Tete vachinditi mbuya pindai, ndikati tete handisi kukwanisa kupinda mugedhi nekuti zvoni ndakadzvanyidzirwa. Mukoma wacho wekuzengeza akatosvika achiona situation ichiitika.
ndobva aramba akangoita sei akangonyarara abva ita zvatabva todhiraivha mota ndobva atobva. So ndapinda mugedhi memwe tete vakangotora mugoti vangokati vatotanga kundirova ndikokuti pinda mugedhi muno mahunzwa iye vanhu vekumbare munonetsa vakutotanga kundirova ndatanga kuchema ndobva ndatogara pasitobu mvura ichingonaya chingabva atora 20 liters yemvura ndobva andidira zvekuti nanhasi tikatanga kunetsana ndinogara ndichimuudza kuti Shingi wakatanga kundirova kubvira ndichiri kumba kwedu zvekuti nanhasi kana baba vangu chaivo pavakazouya vachiti vanzwa kuti Shingi andirova baba vangu vakauya pana pakawani handiti muri kuona vakati Shingi zvanyanya unhu wakatanga kurova mwana wewe kubva achiri kumba kwavo handitika tichingoverengera chiti hatikwanise kuuya kumba kwako saka akabva andidira mvura. Muri ipapo pamati baba kubva matanga kugara panapa vakangouya kawani kutaura chokwadi kudai ndeapi matanho amakambotora imimi semunhu anotaura achiti kubva pakutanga makanga muchingosangana nekubatwa sezvizvi naShingi pamwe nehama dzaShingi, imimiwo matanho amakatora ndeapi ekuzvidzivirira kubva pamhirizhonga iyi? Inini ndakatomboenda Shingi ndikanomumhangarira kumapurisa. So hanzvadzi yangu akati endai kwamakoni, vanaenda kwamakoni munonzi muG20. Taenda muG20 Shingi munhu anogona kutaura. Inini ndakadzvanyidzirwa ndimuri kuona nenhau yekuti munhu anotaura inge vanhu vazhinji vanomuziva vanotomutya Shingi anotaura zvekuti kana hama dzangu chaidzo panapa ndina hama inouya ichidyamba munomu nekuti Shingi anoita sei anotaura. Saka inini ndakanomumhangarira nditi ndobva tatokanselewa ndobva ndatonzi naofisa ivavo dzokerai kumba munongononyarara. Ndakubuda ofisa vakandidhonza ruoko vakanditi mwanangu Mwari vachakukomborera hazvina basa zvese tazviona vakatraya kuvhara kuita senge zvinonzi Shingi he was right but vachiona wrong asi se vanhu vakagadzirisa nyaya vakangonditi enda unonyarara be a woman of few words. Ndobva inini ndabva ndangoita sei saizvozvo. Saka inini zvinhu zvakangorema. Shingi akazoita paakange akuita magirlfriends hanzvadzi yake ichigara kuWestley akabuda chini ndikuenda kunoona hanzvadzi yangu. Madhezi iwayo vanga vaina amai vavo vairwara kuchitungwiza hospital tichigara futi nemukoma wani wavo. Saka inini ndaiti ndikapinda bedroom ndikamuguma aibuda onditiza oya orara mudining muno munani nemukoma wake achingonditi usandigumi obvaisa foni yake password. Saka paakaisa foni yake password hamenotiwo chakangoitika nekungotiraya ndobva ndatoibata password yake ndopa ndiri kuvhura foni mumameseji kuWhatsApp ndiri kuona pakanzi hai baby hauna kusara here ukaita nhumbu. Ndobva ndati asi Mwari sei zvakadai zvichiitika handitika. Ndobva inini ndabva ndatanga kuchema ndikati kwemimi muri kundidarire zvikanzi handizviziye handina hura hechichi handi muri kuona. Mangwana acho futi ndobva manheru ndobva aisa futi message zvikanzi baby how are you I would like you to play a song of love thinking about me. Handiti muri kuona nandine mwana wani. Tikatosvika pakuseparata Shingi akatanga kugara murumu make. Inini ndaenda kunoita party time because akanga asisandipe mari ndine firstborn yangu. Ndaitoti ndichita basa ndaitanga kuchema handi muri kuona kusvikira ndatokanselwa nomwe wakadzi Shingi aitobuda asingandisire chikafu ototenga chikafu nemukoma wake handi mumakelites votodzoka votodyamba muno mundisina chandinacho. Ndikabuda inini ndikaenda kumba kwamai mufundisi vakandipa bhare sipo akatora hembe dzake munhu anokasika hatsiurike munhu wekuti anenge achine kuti ndiri baba anochiramwa chichokuti anobvati anoda kuti akakuti chinhu itoita ipapo ototora hembe dzake obva tanga kuwacha. Nditi ndoenda kumba kwedu dedi onai zviri kuitika izvi. Baba vangu ndobva vati iwe handiti mimi makagara nabankuru here vamuinavo waudzei. Ndikafona kwese kwana mutokoko hama dzichingotitaurire bankuru ofichi bankuru vangu ava zvekutaura vaite sei havazvigone vaingonyarara mainini Shingi anonetsa bankuru honai mainini zvekuti madhezi iwayo pane mukadzi watetogarisana izvo zvaakugara kupi akugara kumanewstands uku handiti muri kuona. Saka inini naShingi hatina kumbobvira tambofara handina kumbobvira zvekuti neeji yangu ino ndingadai ndakabuda
kuenda kana kunoita chifambi, asi ndinorarama. Ndakamuudza kubva chionje ini ndinofarira zvekunamata, ndoda kuenda kuchechi. Akanditi nini ndinoenda kuAnglican, but akapedzera kuenda kuAnglican vabereki vake vachiri vapenyu. Handiti muri kuona. Ndobva handitiwe kana uchiona zvekuAnglican zvichikunetsa, enda kupi kuAFM. Ndofunga munozviziva kuti vakadzi vazhinji vanofamba kumapostori kupi vachaga kurarama kuti dzimba dzite sei dzimire. Asi munhu wewe kuti anenge achingoti handinzwaru. Alright, so imimi naShingi age difference yenyu makore mangani? naShingi tinenge takatosiyana ne16 years. Alright, kuroti imimi pamakazova naShingi manga mune 17 years. Ndizvozvo. Iye Shingi anga ane 35 years. Alright. Panyaya yeviolence. Yeviolence. Imi amurove Shingi. Inini kutaura chokwadi. Munoziva kuti semunhu aingogara achishungurudzwa nekurowa. Ndakatozopedzeserawo ndakuitawo hasha, ipapo handirambe kutaura chokwadi. Dzimweni dzenguva chaidzoka ndinozosvika pakuti panondirova ndinopedzisira ndadzosera. Handiti muri kuona kuti sei uri kundidaro. Kuroti kunopedza kwave kurovana. Kunotopedzera kwatove kurovana, handitombodi kuvanza because ndiri mukadzi anga achimira enge ndichidawo imba yani, ndichidawo imba yangu. Zvokuti ndine nhumbu yemwana wangu wechi2. Ndakazomubatira, ndakatobata futi message. Toradza kuti paienda kubasa ane musikana wanga kutotanga kuda. Inini ndichibva ndaita sendaona message ndobva ndanyarara. Ndobva zvoramba zvichindibaya pamwoyo pangu because anenge akunditi usandigumi, ofuchi ndichiriwo mwana wekuti ndichiri kuda kuenjoyawo marriage yangu nemurume wangu. Achingonditi usandigumi, usandigumi. Ndobva ndaudza vamwe meva. Kuroti muri mega. Muri mega panguva yamune muri mega. Haatode kana kutogumiwa. Haatodi zvebonde. Anenge achitoroti ndakaneta. Akatosvika pakutoudza sisi vangu vari kuMount Darwin uko akati maiguru, inini ndaamunhu mukuru, ndakaroora mwana mudiki. Inini zvebonde izvi zvinoita sei zvinondinetsa. Makare chaiwo ndichangogara naye ana tete vangu vakatouya vachida kunditora. Handiti mukova vakati takwenda nei nemwana akatokumbera. Asi akaudza natete vangu akati nini I'm not a drilling machine. Ndozvaakaita sei? Ndozvaakatotora kati nini I'm not a drilling machine. Alright. Kuroti zvebonde izvi yaanga otaura kuti zoni ini ndaneta handichakwanise kuramba ndichiita zvebonde. Handiti muri kuona kuti ishu yakatotanga kunetsa kubvira nekubvira. But semunhu anenge ari mumba anotiwo paanenge adhakwa ndopaaitozvikwanisawo. Handiti muri kuona. Kuroti zoni hapasiripo here panogona paripo panotangira futi rimwe dambudziko. Ndipapo. Nekuti kutaura chokwadi ndakazosvika pandakatsemura mafoni ake kubva foni yekutanga Nokia Lumia yaakatengerwa nehanzvadzi yake inonzi Catherine. Ndakaitsemura ndatomubatira girlfriend. Ndo pandakaita sei? Kuroti imi muri kuti dzimwe dzenguva kukundikana kwaanozoita auya kunoku zvinogona zviri zvekuti anenge atoita basa rachona kunze nevamwe kana kuti ndo zvazvinoreva nekuti dzimweni dzenguva anototaura kuti nini handiti sei handihure. Takatorara mumba umu ndinogona kunzwa mubhedha uchitosheka ndichitoona Shinga achitoita kunge ari kutorara nemukadzi. Pandinoti nini ndatomutaurira anozviramba. Ndotomuudza kuti bamako ndozviri kuita sei, ndozviri kuitika. Ndotonzwa mubhedha uchisheka. Pambachona akatobva kubasa anotonditi ndakaneta. Inini ndobva ndatomuti Shingi ndinotomunyengerera aiwa baba mwanakani oti ndidorara pasi. Aiwa rarai pai pambedha ngatingorarai kani pambedha. Dai achingonditi usandigume. Zvokuti imwe musi akambonditora akandirovera kumadziro. Muri kunzwa ndikasvika inini ndikabuda pakati peusiku ndakatopfeka rimwe dress rered ndikapfeka bhutsu ndikaenda kumba kwedu. Handiti muri kuona kuti nditi nditaurire vabereki vangu zvaindiremera asi ndakazosvika pakutaura. Handiti muri kuona vabereki vangu vachinditi mwanangu dzokera kumba. Saka even taiti kana tikaita maroja chaiwo aigona kuti akwai akadhakwa vanhu vauya tagara apa nditi baba mako ava ndimai nini ningi
semunhu akabvawo kumba kune vanhu ndikatora munhu ndinomutora sehama yangu ava ndamaini otanga kuti he pamba pangu handidi vanhu vanozojamba gedhi. Saka vanhu vanobva vaita izvo zvokuti isusu chiti mangwana vamuka chiti paichi mari yedu tite sei tidzokere. Ndototaiwa kana musadaro vanga vakaita sei vakadhakwa. Saka dzimweni dzenguva maroja chaiwo vanosvika pakundi iutrita nekuda kwezvavanoona zvinoitwa nani nemurume wangu, zvokuti vanosvika pakushaya respect. Handiti kuti ndikatsura munhu kuti ngatigadzirisei apa ndinonzi mimi hamuna chidhina chenyu pana pamurume nya hatokudei. Handiti muri kuona zvokuti ndinopedzisira ndati nei Mwari saka ndichamira nani agone kundifukidzira. Sepandakarwarirwa nemwana wangu wekutanga ndakamumutsa mwana achivhumuka mumba mushingi wona mwana ari kuvhumuka mama ndiri kudonha mwana akarira pakati akamuka akandirova mamupama nei Mwari ndatadzei ndakanganisei. Handiti muri kuona ndobva anditi enda unochera mvura. Mwana aida kutotraya kutaura kuti mama futi ndikuda mvura. Mwana akazopepuka mwana akubuda rute kunge furo. Handiti ndobva akazosimudza mwana ndobva auya nei nemwana mudining munomu. Ndobva ndati Tana mako uri kudei. Ndobva ndati nezita raJesu mwana taura kuti uri kudei. Zvikanzi mama ndiri kuda mvura. Handiti muri kuona ndikatora mvura ndikapa mwana tikazoendedu kuchipatara but mwana anga achi alright. Ndofunga usikuwo akanondirova ndazomumutsa kechi2 handiti mwana paakatanga futi kuzobuda furo akandidzira pasi. Munhu wekuti haataurike zvekuti ndichigara panapa vamwe vanhu vazhinji vakatonditaurira vakati Shingi atora unhu hwababa vake ndozvaita baba vake zvekurova Mukadzi zvekutoti inini mumwe musi pane paitoridza song yaLove More majaivhana vamwe vanonzi atete vakamhanya vakati Mukadzi WaShingi ndikati tete zvikanzi buda pano ndikati tete ndauya zvikanzi uripo ndikati zvikanzi ndanzwa Love More majaivhana achiridzwa ndafungidzira kuti ndiwo uri kurohwa nekuti ndozvaitani baba vake. Mwe musi akanditi nini amai vangu vairohwa ropa richititsa mumba. Handiti muri kuona kuroti rinogona riri dambudziko raakatokura ari mariri. Saka kuti abude mariri zvinogona zvakutomunetsa. Zvitori zvinhu zvekutoti zvakuita sezvakutomunetsa nekuti handidi kukunyeperai. Ivavo pane vamwe bankuru vangu vanonzi apingisa ava vakashaya izvezvi. Inini ndichitizira ndichitonzi ndiuye ndigare naShingi vazviziva kuti vaitogara mureni munomu ndakugara naShingi vakatoenda kumba kwedu zvekuti mama vangu nyaya iyi vakatozoitaura paShingi pakazorohwa nani nababa vangu vakataura kuti apingiza vakataura vakati muning'ina ine unotora mwana udoti mwana agare naShingi. Shingi hamumuzive mushe Shingi anoti kutaurisa kutuka garisane nevanhu zvakaita sei zvakanaka inonotora mwana pabongo vakati yuwe ina handigoni kuti ndinotora mwana nekuti ada imba yani ada imba yake. Saka munhu wekuti akatondiona ndakangomira nemukadzi chai wamirirei naye ndaita pamapoto chaipo anenge aripo mumba umu zvese anokontrola kubva kumapoto kubva kuchii andina pakuti ndine handina pekuti ndine mufaro. Saka panhombo yemwana wangu wechi2 ndamubatira futi girlfriend ndakanyarara ndofunga for a week. Ndobva inini ndabva ndaudzani mai vepamba vataigarisana naumwe muloja wedu ndikati amai mwana taisaimuone ndakabata message mufoni mababa mako ndikanyarara handiti muri kuona. So inini pandakazomubvunza ndakatomuvharira dho zvakangorema. Munoziva kuti shoko raMwari chairinototaura kuti mukadzi zviisewo pasi petsoka dzemurume but ukaona kuti munhu wachona zviri kuramba ndazama ichi neichi ndirespecte murume wangu zviri kuita sei zviri kuramba. So inini ndakabva ndatomudedza ndobva ndatoti bamako yai kuno vakuda kuenda kubasa ndikati hapana kubasa kwamukuita sei kwamuri kuenda kwaimimi musikana ndakabata message mufoni menyu so zvikanzi inini handizvizive chichi handimuri kuona. Saka akabva azoenda kubasa ndobva ndatora ndakatoti inini hamheno endei kubasa ikoko hamheno zvenyu kana kuita accident inini hamheno because ndanita nemi. So ndopa akabva toti mai mako mashoko ako zvakaoma ndiri kubasa mota yakasiwa yaiswa hamheno mugiya here ndobva yangovhuvha yega ibva yasvikonorova imba. Saka ipapo yakuda kugadziriswa bhambo ndakatoti hamheno so zvadaro zvakatanga futi kunetsa ndapinda mumba ndigume mwangu abva tangoti usandigume kuroti iri dambudziko ratova nenguva. Aiwa ritori dambudziko ratova nenguva rekuti pega pamunoda kuti muzame kuti mufarewo nemumwe wenyu semurume nemukadzi muri imba yenyu yemukati
umwe wenyu haadi. Mumwe wangu haatodi zvekuti hama dzangu dzinondipupurira dai dzadziri padhuze. Ndofunga ndambokudze kuti akasvika pakutaura sisi wangu akati inini am not a drilling machine and kuna tetekani sisi wangu akati inini ndamunhu mukuru. Ya, ndofunga hama dzangu muri kuzvinzwa nyaya tinayo panapa. Vakuru vakati chakafukidza dzimba matenga. Apo patiri kukurukura nemudzimai waShingi tichitaura mararamiro avaita kubva vachibva mukusangana vachitanga kuonana kusvika vachiwanana kusvika pari nhasi dambudziko ravainaro. Ngatigarei takadaro timire timbononwira mvura.